Kazhinji zhinji patinoona muzvivhitivhiti kana kuti mumawayaresi tinonzwa vanhu vanenge vachitaura matambudziko mamwe atinobvunzana tega kuti zviriko here. Unonzwa mumwe achitaura kuti ndine zvinhu zvinondifamba kumusana, kana vamwewo vanenge vachitaura kuti inini ndiri kunzi ndinoroya, hama dzangu padzinofamba dzinobata chiso changu, asi inini handina kana zuva randakambobvira ndaenda kunotsvaga uroyi kana kuti kupinda mudzin'anga ndichitsvaga mishonga kana kuti ndizvibatsire, asi matambudziko anenge ari pakati pevanhu. Zita rangu inini ndinonzi Fengwesere. Ndoda kukutendai nekutsigira kwamunoita ZimNewsBeat TV, chiti rambai muchingosheya nekulaika maprograms ese atinokupai. Zuva ranhasi tabuda tikasvika tinotsvaga Apostle Monalita vatidzidzise kuti zvii zvinenge zvichimbotora nzvimbo ukanzwa munhu achitaura kuti ndine zvinhu zviri kundifamba, kana kuti hama dzangu dzinongonditi inini ndini ndinoroya, ndini ndinokonzeresa matambudziko mumhuri, kuti chii chinenge chichitora nzvimbo uye matambudziko akaita kunge iwayo vanomapedza here. Regai titore mukana uno kuti ndigamuchire Apostle. Apostle, makadii zvenyu? Ndiri pangu Frank, wakadii? Aiwa, ndiri nane zvangu Apostle. Apostle, regai ndibva ndangopinda munyaya. Ndofunga manzwa ndichitsanangura kuti nhau yevanhu vanofambwa nezvinhu. Unonzwa mwati ndinongochinzwa kuti kumusana uko. Dzimwe nguva miviri yangu inenge yakarukutika kunge ndine mabasa mamwe andiri kuita. Chii chinenge chichimboitika ukanzwa munhu atanga kutaura nyaya dzakadaro? Right, chinenge chichiitika ndechekuti unenge waiswa chimonitoring spirit chinenge chanzi chifambe newe pese paunenge uri. Ukada kutarisa vanhu ivavo vazhinji vacho vanochema kuti zvandinoronga zvese hapana, zvinogumira munzira. Handizivi kuti upenyu hwangu chii chiri kumboitika, asi ndongonzwa chinhu chinenge chichifamba kana zvichitovava mumiri make. Ndo zvacho kune kuri kutoroyiwa kwaunenge waitwa, kuti pese paunenge uri, pavafamba, pawadii, hakuna chinobuda. Yes, chimonitoring spirit chinenge chatoiswa paropa rako. Apostle, ndiri kunzwamo kuti chimonitoring spirit. Saka chinozoita kuti ndizvinzwe inini in the physical kuti kumusana kwangu ndiri kuita kunge ndiri kufambwa nemasvosve, kana kuti mumwe unonzwa ndinonzwa chando kunge nyoka kunge chii. Zvinenge zvichinyatsoufamba sei? Zvinobatana papi zvinhu zvaiswa mumweya nepanyama? Chinoitika ndechekuti chinhu ichi chinenge chatounzwa kuti chikutorment, chikushayise mufaro, chikushayise rugare. And again, nyaya inoitika ndeyekutika chauya, it's a foreign thing, chanonzi chinogare panyama yako. Handiti? Saka ndopo unotosanwa kutozvinzwa. Nochine chakanzi chikutomende chidi ushayiwe mufaro, ushayiwe rugare. But wokuti ndopo unozoti patinoti chinhu chiri spiritual hauchiona. But unokuchirinzwa kuti mune chinhu, pana mai vamwe wakambouya, handiti, wakati ndinotonzwa kutoti panapa inyoka inototangira kugumbo rangu, handiti, rekuleft, ichitokwidza nditonyatsoonzwa kuti inyoka yotouya, ndotonzwa kuti yapinda muruoko. And ndinotanga kurwadziwa zvimwe zvezve nesaidhi racho iroro rese rinotanga kundirwadza, ndinotanga kudii. Saka zvinhu zvezve zviriko, uroyi uyauya uriko. But nyaya inenge ichiitika ndeyekuti chinhuka chinenge chakagadzwa chakanzi chigare panyama yake, handiti, chiparadze zvese zvaangade kuita kana zvipi nezvipi. Uyezve ngaangoitwe muroyi nevanhu vese. Tiri ipapo Apostle, vamwe unozonzwa munhu akuchema kuti miri yangu inini inogara yakaneta. Dzimwe nguva dzinomuka ndichinzwa kurwadziwa nemuviri, sekunge ndarara kana ndichisakura mumunda, kana kuti ndine mabasa ndarara ndichiita. Chii chinenge chichitora nzvimbo ipapo? Nekuti zvadaro vamwewo unonzwa achiti kana kuti ndiri kutoshandiswa kuhope. Zvinenge zvichifamba sei Apostle? Monitoring spirit yotanga futi kundishandisa.
right. Chinoitika ndechekuti ndosaka tichikurudzira vanhu kuti pamanheru paya paya vanhu namatai, pamanheru paya paya usangoenda kunorara, gezawo nemvura inesoti chaikongogarawo nenhenge handiti gezawo uonawo kuti wanamatira wana mvura yako wadini uchigeza nira kana lemon juice handiti squeeze lemon juice yawotogeza manheru ayaya wakuenda kunorara, nekuti pane zvinoitika zvakawanda usiku munhu akaita sei munhu akarara zvinozopa matambudziko ekuti kana watumirwa iwe wafuridzirwa mhepo iyoyo kuti ngaiuye igare mukati meupenyu hwako ichikushandisa kana kumwe kushandiswa ikoko kuti maspiritual husband kana maspiritual wife anotumirwa kana zvimwe zvipuka zvinotumirwa kuti zvikushandise zvikunwe ropa, ndopaunoona kuti wakumuka zvino miri yese yakaneta uri kuita kunge warara wafamba iwewe kubva Harare kunobata Mutare netsoka manhetero unenge wakaita. Saka zvinhu izvozvo zvinenge zvichikonzereswa nekuti warara iwewe. Ndozvachinzi vanhu musarare kana even makatsamwidzana kana kuda kupopotedzana usiku noda kudini murara makatsamwidzana munenge muchibvumira kuti mhepo dzevakaipa dziwane mukana paupenyu hwenyu dziuye dzokushandisai. Saka ndo zvinenge zvichiitika izvo unenge uchitoshandiswa pauri kumuka nyama dziri kurwadza hausi kunzwisa kuti chii uri kushandiswa. Kwozoita vamwe kuti anogona kuti inini musoro wangu panongoti 6 dzemanheru kana 7 dzemanheru dzachaya musoro wangu unoita kuti ga wakutotanga kurwadza kuchingoedza musoro uya wanyarara. It's a sign yauri kuratidza kuti iwewe ndo panguva yauri kutanga kuitwa sei kushandiswa, uri kutumirwa zvidhoma ndope zvinotanga kukunwa ropa ipapo but iwe unenge usingazvioni. Kuna umwe munhu wekuti anongoti ndinogara ndichingoona katsi 1 muyadhi mangu ende inouya same time yekuti kana kuti inouya na6 kana kuti inouya na 5 handiti ibvozoti chinhu ichocho chikwambo chinotoshanduka chinhu chiri kutotumwa time idzodzo. Ndosaka uchiona kuti kana kuti musoro wako unongoti ga kana kuti ungoti mudumbu mangu masunga mudumbu mangu masunga mudumbu mangu makurwadza unoona nemudumbu mausingamonzwisi mawanzwa nekuenda kumakliniki kasingaperi nemudumbu kunoona nemisoro yavasi kumbonzwisa inongotanga nguva dzemanheru kuchinoedza musoro wanyarara kuratidza kuti chaita basa rese chakunwa ropa usiku hwese chapedza chakushanda newe chapedza wozongonzwa miri yakungorwadza apa parwadza miri yangu iri kungorwadza handisombozwa kuti papi handisozwa kuti papi uri kushandwa handiti nguva dzemanheru uri kutumirwa zvimamonitoring spirits zviri kukudini zviri kukumonita zvichikushandisa zvichidii. Yes. Vamwe apostori vari kuchema kuti kana kumabasa handizivi kuti wangu munyama here kuti ndinogona kutanga kuvengwa nevamwe wandiri kutoshanda navo chaivo vanogona kutanga kundivenga. Murungu anongosvika achingotara kuti shamwari taida kuti umbonogara kumba tichazokufonera ndokutopera kuri kuita mabasa. Izvozvo chinoitika ndechekuti unenge wakatoiswa mhepo yacho yekuti ifa uchitambura ita rombe renyika semwa fungidzirwa zvakaipa handiti munoona kuti pane vanhu vokungoti uchitomuona unogona kumufungira chakaipa yeti aiwa chaakapfekedzwa ndo chacho ndo imwe mweya iyoyo yaakushandiswa. Ndoda kutaurira ruzhinji rweZimbabwe all over the world kumaZimbabweans kuti chaparadza dzimwe dzimba chaparadza mamwe marelationships chaparadza dzimwe dzimhuri inyaya yekuti varoyiko zvinovachenjera vane zvavakuita kuti vanotsvaga weaker spouse. Mukadzi here ari wiki pakunamata zvaari mukadzi ari wiki pakunamata ndiye wanomusimudzira mhepo mukadzi uya otumirwa mhepo yechinhu chinogara maari. Mhepo iyoyo yobva yataura kuti iwewe Elizabeth paunenge wakuona murume wako uyo Kelvin muone semhuka toda kuti ukanganwe zvese zvakanaka zvaakadi because
zvinhu izvi uroyi hukuru hwakadai seunoitwa nehama nondo dzine dzichatsozvawo kuti Elizabeth anoitwa zvakanaka chaizvo nemurume wake handiti Elizabeth aiwa ari kutengerwa dzimota ari kudiniko nemhuri yewe kwake maperenzi ake vari kutochengetwa saka zvavanoita vanopfekedza uyu handiti wamupfekedza chimweya ichocho unzi toda kuti iwe ukanopinda maari Elizabeth da kuti aseme murume wake da kuti aone murume wake saasiri chinhu tiri kuda kuti umukanganwise bata brain dzakakanganwe zvese zvakanaka zvavadi zvaanokuitira saka ndopoonoona hondo dzaakutanga mumarelationship kana mumamarriage kochii murume anoda kuti sai ko Elizabeth pauri kutoda kumurangaridza kuti wakanganwa here zvakati moto wacho kutowedzera wese kuti kupi bose ari kutaura haasi kutaura naElizabeth ari kutaura nechimweya chakatumwa kuti chigare muna Elizabeth saka hachizvizivi izvozvo zvekuti iwewe wakasimudza Elizabeth kubva pasi nehama dzake chinyi chispiriti ichocho hachizvizivi tiri ipapo apostle rimwe dambudziko ratiri kuona riri kuchema vanhu vazhinji nderekuti hama dziri kundipandukira vanenge kunditi inini ndine ndinoroya kana kuti ndine mishonga yandiinayo asi handina kumbobvira ndafamba chii chinoitika ipapo kuti vanhu vakafamba vanobata iwewe asi iwewe maoko ako unochiziva kuti aiwa inini ndakachena right chinoitika Frank ndechekudai tambotaura nyaya iya yemaspirits aya anosvikono anofuridzirwa kuti agare panyama yako chinoitika ndechekuti ukada kutarisa vanhu ivavo vanonyanya kunzwaro vane potential yavainayo mumhuri vanhu vakatosarudzwa ndivo vana Mozisi vemukati medzinza ravo kada kutarisa vanhu ivavo ndiwo kuti anosarudza kusara asina achisimudzira mhuri yekwake asi chinozoitika ndechekuti panewe godo neshanje wokuti anenge achingotibvunza kuti ari kuzvigona sei kwezvi ari kuzvigona sei isusu vamwe tichitadza you say things like that but kuti vazive kuti aiwa munhu ichipo chiri mari ndo chiri kumuitira zvese kuti agone kusimudzira madzinza ese handiti haazvioni munhu chaanoita anopfekwa nemweya wegodo apfekwa nemweya wegodo next thing akutofamba kuti ameno nhai vanhu vese vari kubva wamuombera vanhu vese nekuti ndiye ari kukwanisa kuti ari kusimudzira dzinza manjesu hatingasweri tichiombera munhukadzi hatingasweri tichida kuombera mwana wekwamai nenuyo kana angave munhu wechirume handiti saka nyaya inoitika ndeyekuti kuyako ndokwanozaiwa ega tizvipedzi plus anenge anonyepa futi ikoko anotaura kuti ari kushamisira zvokuti mukati medzinza inini akabva atonditsvinyira chaiko nekushaya kwangu ndo zvinoita vanhu kana vauda kuroya handiti then anonyepa saka ningirikini obva anzi aiwa tinozvigadzira tinozvipedza toda kutora chipo chacho tobva taisa mhepo yechikwambo paari chikwambo ichi chandi chinongotaurwa bose it's a spirit saka chinotaurwa kunzi iwewe takukuisa pana Frank takuisa pana Frank uchaita kuti panonzi varoyi mumusha iye ndiye ngaabatwe varoyi vese vachisara kumashure tiri kutungamidza iye kumberi pane chese chakaipa ndo zvavanoita kuti pane chese chakaipa tiri kuisa Frank kumberi pane zvakanaka zvese tiri kuisa Kelvin, Clever, Janet, whoever handiti saka ndo zvavanoita vanhu vaya saka iwewe unosara kuti iwe uri kutozvitemba uchitoti ngatifambei wotoona ndiwe wakutosvika uchibatwa ugochema ugodi kuti naimi wakatopedzerwa kudhara kuti iwewe pese ndiwe uchabatwa pane chakaipa chese chemukati medzinza saka zvinoitwa newedzinza rako ndiwo vanokuita zvinhu zvakadaro vamwe vanoitirana pamapartners avo kune varume vari wicked kune vakadzi vari wicked wokuti anogona kushandisa mukadzi wake
kuti iye abhenefite. Ukada kuzvitarisa izvozvo zvinonyanya kuitwa nevarume mahumanizer wasingadi kugarisika panzvimbo, handiti? Saka anenge ari akachiona kuti mukadzi wake uyu aiwa ane zvakanaka zviri paari, ndochinotaura kuti ingochenjerai, handiti? Saka anogona kushandisa that kuti yabudirira adi, then iwe uzongoona watongowo munhu wekupomerwa pane zvese. Saka Apostle, toti ndizvo zviri kuitika, ndinozvidzivirira sei? Nekuti kutaura kwamuri kuita zvinhu izvi zvinogona kukonzerwa nehama, wokusairira mhepo yekuti pamunofamba ndiwo unobatwa, vamwe vakafamba unachingoti ndiwo uri kuroya, ndiwo une zvawakabata, ndiwo wakaromba, ndiwo wakaita sei. Ndozvidzivirira sei? Nekuti hama inondiziva, inoziva mutupo wangu, inoziva dzinza rangu, inoziva kuti kana ichitodeketerera mudzimu yedu anozvifambisa sei. Okay, nyaya ingoripo ndeyekuti kana kushereketerwa kwakabva mudzinza rako zvine maitirwo ezvinoitwa kuti usunungurwe uwe free pazviri, handiti? Then kana wasunungurwa pachikamu ichocho uchiona kuti kana wakakutsikirira chipo chako wakadi kwakuchingoona kuti chipo chako chadzoka, handiti? Chatangawo kumanifesta mabasa acho akanaka anga achitorwa nevamwe vaya. Chipo chinoramba chiri muropa, hachitorwi nekuti wakaberekwa unacho. Asi chinoitika ndechekuti mabasa acho aya tiwe nhasi ungori suppose Frank kuti utenge imba yako, unoona zvatoramba nemwenzira yausingambonzwisisi, handiti? But wotozotonzwa kuti kunewe kuukama hwakoku kune atotenga helicopter, private jet, kuna atodai zvako zvichingogumira apa wakuda kutosvika zvobva zvabhlokwa, handiti? Saka wozoona kuti panobhloka zvako iwewe ndopaunonzwa kuti kune watotenga ma-GD 620, handiti uri kuzvona? Saka ipapo ndopaona uchisanirwa kuti ungware kuti why zviri kudaro, kuti inini pendinoda kuti Mwari maita enyu nemuwadzimu wangu handikwanisi kuti ndichibate chinhu chiya mumaoko chinobva chatsvedza. Saka ibva waziva kuti kune vari kukushandisa wedzinza rako. Saka ndozvandiri kuti zvinhu zvinobatsirwa munhu achitosunungurwa zvakanaka, chipo chako chichidzokera panzvimbo. Ndoda kudzokera padambudziko ratatanga kutaura nezvaro, Apostle, dambudziko rekufambwa. Rinopera here? Chii chinoda kuitwa kuti zvinhu zviri kundifamba izvi zvimire? Nekuti dzimwe nguva pamwe ndo zviri kundishaisa hope, zvinozoita kuti pandinge ndigarewo so ndaakurara. Right. Dambudziko rekufambwa rinopera, handiti? Zvinhu zviri so simple zvisingambonetsi, handiti? Kuti chinhu ichocho chibva chatama zvachose paropa rako, panyama yako, chisingazodzoki futi. Yes. Toti Apostle, ndini dambudziko ratouya, ndiri kunzwa kufambwa, asi sekutsanangura kwamaita kuti kazhinji dzinenge dziri hama dzechida kumonita kuti ari kumboita nezvei, rikaiti muvharire zvinhu zvachifanira kuuya kwaari. Ndinobatsirika here mhuri yacho isipo, nekuti ndiyo iri kukonzeresa matambudziko? Unotosanwa kuti unotobatsirika kana vasipo. Unosa vakanga varipo vanogona kusunga zvinhu, handiti? Kana kuti wakaziva kuti iwewe uruda kufamba, vanogona kuti enda unobatsirwa chokwadi chichi. Ndosaka sometimes tichizomboudza vanhu kuti tikaona kuti uyu munhu ane zviri kurema chaizvo ende zvakabva within the family, tinotimira kumbotaurira family yako, tanga wapona right chichiona kuti back to sender ari kudzokera kunani. Then ndopungazotaurirawo vamwe vari innocentwo, wozi vese havangabva vazofanani, handiti? Pane vanenge vari innocent but wakangotenwa pfungwa dzavo against you. Matambudziko ya Apostle muri kumbosangana nawo here evanhu vari kuuya
aine matambudziko akadaro ekuti vane vachifambwa vamwe vachiti chiso changu chazonzi chinhu chiri kubatwa muri kumbosangana here nevanhu uye muri kuvabatsira sei kuitira ruzhinji rwezimbabwe ruri kuona nhasi pane mumwe zvezvi pamwe kutogara kwaakaita ane zvaari kunzwa zvichimufamba kana zvichimunanaira wakawandisa vanhu vauya ndichivabatsirawo nemaproblems yavakawanda vamwe kutoti anenge achitoti ndinoteerwa nezvinhu ndinotonyatsoona kuti chinhu ichi ndabva nacho kumba ichi shiri iyi yeblaki yenge iri pamba pangu kosei ndazoona futi kana kuti pano pandambomira ndaona yapo pandanga ndaa kana kutoti kubasa ndaona futi shiri yayapi yapo saka pane chinhu chiri kutonditeera saka zvinhu zvinoganhurwa zvese zviya yes saka apostle sekutsanangura kwamaita kuti zvinhu izvi matambudziko amuri kusangana nawo pane nguva here nekuti vazhinji vanobva vabvunza kuti vanoita here go back to sender nekuti ini ndeda kudzorera kwazvaita se kwazvabva munombodzorera here apostle kuti ndauya inini ndiri kufambwa modzorera kumwene wazvo kusunungurwa kwako iweyo ndokutodzokera kwazvinenge zvakabva ndozvatinoita bhosi sandi tinoti kutonga ndekwaMwari nevadzimu saka hauna zita remunhu rounomenshena kuti endai kwakati handiti iwewe chako kunyange because unogona kufungira munhu asiriye saka isusu tinongoti kusunungurwa kwako because iwepo uri kusunungurwa paya uri kunamataka uchiti inini Mwari handina munhu wandakatadzira asi ona endatambudzwa ndimuruzivo kwachakabva chinichi ngachidzokere ikoko handiti saka ndo panobva go back to sender ipapo handiti ndo painobva zvodzokera ikoko kwazvakabva tichinopendera apostle vanoda kusvika kuna apostle Manalita vanozvifambisa sei pamasocial media here pane nhamba here dzefoni dzinoshanda kuti munhu abatsirike phone number dziripo Frank pascreen ipapa uyezve zvakare ndinoda kukurudzira vanhu kuti onai kuti tinenge tichibatsira vanhu vakawanda all over the world handiti saka iwewe usaite kunge tiri mashamwari uda kumboti hi uda kumboti hello uda kumboti makadi apostle Manalita uda kumboti greetings woman of God wonyarara wozoti leta futi woti ndipindureiwo kana kutoti futi hai ibvo zoti hauziriwe wega handiti makawanda zvamakawanda vanhu munenge muchida kubatsirwa ibvo watongototi uchitoti kana kuti makadi apostle Manalita handiti ibvo waisaka short audio ndokinonyanya kukurudzira isaka short audio kuti kana kuti ndoda kupinda ku1on1 handiti ndoita sei ndakutongokupindura kupinda ku1on1 ita so zvapera zvinoseva time unozoona kuti munhu unogona kupfuura mameseji awo hazviri tunenge usina kumaona but unoona kuti uyu ari kunditi hai mahai acho awanda handiti handizivi kuti uri kudii taura nyaya yako isaka short audio handiti wototaura zvakati apostle kashort audio kada kundiisira futi audio ine kazhinji ndoti ikangoita 4 minutes zvichikwira handiivhuri ita kashort audio kekuda kunzwa kuti zvinofamba sei zvinodi ndochikupindura then woita zvinoenda kutaurira chete yes saka ndo zvinhu zvandiri kukurudzira izvozvo kune vanhu kuvari kuda kukubatai zvichida pamwe varida kuona mamwe mabasa muri kuita muri kuwanika papi paFacebook here paTikTok right kuFacebook ndiri kuapostle Manalita kuYouTube apostle Manalita spiritual TV kune maorganic followers angu anongozoti apostle wedu wanowandirwa plus inini handisi munhu uyauya wesocial media sterengi saka zvinondinetsa like
kuposta chikuposta pamwe ndenge ndiri busy handiti saka kumafollowers angu ndingoti aiwa rambai muchingodi iwo ndinondichazamawo kuti pewiki ndapostawo something ndaposta something zvinokubatsirai kuti muwane ruzivo nezvakasiyana siyana even ma spiritual recipes remedies handiti ekuti munhu umbosa nokubatsirikana ndiri kuposta futi ipapo kuTikTok, kuFacebook, kuYouTube. Yes. Ayo Apostle ndoda kukutendai nenguva yamativa muchitidzidzisa nekuti ndo zvimwe zvezvinhu zvine vanhu vakawanda zvano vachingobvunza kuti isusu tine dambudziko rakadai tozvifambisa sei, asi ndovimba kuti ruzhinji rweZimbabwe rapindurika muzuva ranhasi. Muri yeZimbabwe ndovimba manzwa Apostle vachitsanangura kuti ukaona wakufamba kana kuti uchinzwa kunge une chinhu chinofamba mukati menyama dzako kazhinji unenge waiswa avatsanangura vachiti monitoring spirits asingadi chakanaka mukati meupenyu hwako, anenge angori kudzivaidza chese chinenge chichifanwa kubatwa nemaoko ako chakanaka. Ndofunga manzwa vachitsanangura kuti zvinhu zvese izvozvo mukavabata panhamba dziri kubuda pascreen munokwanisa kubatsirika, zvinhu zvinogadzirwa zvichipera zvichibva zvatoganuka zvamuchose zvekuti hazvizombodzoke mukati mekurarama kwako. Uyezve vakurudzira kuti kune vanoda kundibata pamafoni, taurai dambudziko renyu. Havizi foni yekuti titsvage ukama kana kuti ushamwari hwekuti unouya wonditi hai mangwana futi woti hai. Ukandiudza dambudziko rako nekukasika zvinoita kuti ndikasike kukupindura nekuti ifoni inopinda vanhu vazhinji vachitsvaga rubatsiro. Saka zvibatsirewo iwewe nekukasika unge wataura kuti Apostle, inini ndakubatai ndine dambudziko rakaita so mungandibatsirawo sei. Ndakamirira ZimNewsBeat TV inoda kukutendai nekutitsigira kwamunoita nguva dzose. Rambai muchilike, kushare nekusubscribe maprograms ese atinokupai.